manje ndonwe. Kamwe kajibuda, kamwe kajipinda, kamwe kajipinda, kamwe kajibuda, kamwe kajibuda. Tisikeyo pamusha pano, tisikeyo pamusha penyu. Mauya baba, sadza ndaisa muoveni. Handikwate kumba kwevaridzini, ndinongovawo muenzini. Aiwa baba, pamba penyu pano. Pamba pangu nai? Oraiti kana pari pamba pangu, saka regai ndidzinge maroja ari umwayo, haasi kundipa mari yangu kai. Aiwa, isu ndisu maroja pano. Ndezvako izvo. Iwe, buda umo, pamba pangu pano, pazvinzwere. Iwe, ndati buda umo, pamba pangu pano. Zvamboita sei naini? Chii chiri kunetsa? Sorry, vakadhakwa ava, vakakorewa. Ndiwe wandipa doro racho nembanje dzacho. Ndati buda panze iwe, ndini rendirodi pano. Hausi kundipa mari yangu kaiwa. Aiwaka, handidi mashura akadaro ini. Motorongedza tunhu twenyu. Ubve pano nhasi. Nditya, ndine kunetswa ini. Maroja anonetsa stereki.